Tinopambirika waliyo Jehova, nekuti kunze kwake hakuna mumwe wakadai. Toda kutenda Mwari zvikuru nekuda kwechipo cheupenyu, iwo upenyu hwatawana hunobva kuna Jehova. Mangwanani ano ndinokukwazisai mose vari kumativi mana ose enyika. Ndinokukwazisai mose ini vechikanga House of Prayer, vanamai vana baba, vakomana vasikana, ma-elders, ma-deacons, pamwe chete nema-deaconesses. Ndinoda kutenda kuti nguva ino inguva yatapiwa naMwari. Ndine sermon iri pano yaiswa pamwoyo pangu naMwari, asi ndisati ndapinda mukati mesermon yemangwanani ano. Ndine yambiro yandoda kutipe kwatiri iri kuuya kwatiri mangwanani ano. Yambiro yandinayo ndeyekuti varume hama, vadikani, vanamai, vana baba, vakomana, vasikana, chirwere checoronavirus chiriko. Zvino kana chirwere ichi sezvachiriko, ndiri kukuyambira yose hama dzangu ndichiti ngatiteerere zvose zviri kutaurwa nevakuru vedu venyika, zviri kutaurwa nemadhoktors edu vakuru. Nyaya iri apa ndeyekuti kuti vazotaura mashoko ari kutaura, patoinzwa thorough research, pakaoneka kuti zvinhu zvitiitire zvakanaka toita sekutaura kwavari kuita. Nyaya yesocial distance ngaitevedzerwe vadikani, kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Ini ndinoda kutenda kuti Mwari ari kutaurawo through vakuru vedu. Saka nekudaro vadikani, ngatiteere sezvaari kutaura. Ndauyawo neshoko rezuva ranhasi, asi ndoda kutanga napinda pamunamato. Ndisati ndatanga kushumira, regai ndinamate. Baba wedu vari kudenga, muzita raJesu, ndauyawo semuranda wenyu Baba pamberi penyu neshoko rino Baba randiri kushumira kune vose vakanditeerera, neshoko rino randiri kushumira Baba, kuti Baba wedu vari kudenga ridzike midzi mukati mevana venyu Baba, tiwanirwe nyasha, tiropofadzwe, tiitirwe zvakanaka, tipiwe upenyu, kwete hwanhasi chete, asi kunyange neupenyu husingaperi Baba, kuti pamazuva edu ekupedzisira tigone kuzosangana nemi. Baba, ndinokutendai, ndinokukudzai nekuti muri Mwari, muzita ramambo Jesu, amen. Panguva ino vadikani, handibvi padingindira revakuru vedu, the season of apostolic restoration, reconciliation and healing. In a sub-theme, not going back to the apostolic roots. Ndamberi kufunga panguva indaigadzira this sermon, ndikati vakuru vedu vakaratidzwa naMwari paakati going back to the apostolic roots. Ndikatarisa vhesi yaakakota ipapo, mabasa evapostora chapter number 2 verse 41 and 42, inotionesa zvakanaka kuti vakange vatendeuka munguva yakaparidza Peter, vanhu ivovo they devoted themselves panhau yekunamata, they devoted themselves pakunzwa dzidziso dzevapostori, they devoted themselves pakumedura chinhu, they devoted themselves pakuyanana. But pane panonyanya kundifadza kuti they devoted themselves panhau yekunyengetera. Yandiri kuti vadikani, vana baba vedu vakaona chiono kuti nguva ino kunyange vakabura musoro wenyaya uyu kusati kwauya chirwere ichi, asi ndinoti Mwari akavapa chinhu chaizouya chisati chasvika. Vadikani, panguva yatiri inguva yekuita devote ourselves panhau yekunyengetera. Ndanga ndiri kutarisa mangwanani ano, ndichitarisa ma-death tolls
ari kuitika mukati medzinyika dzedu. Tikatarisa guta reAmerica tikaona kune 54,000 plus yevanhu vafa nechirwere chandati chirwere checoronavirus. Adikani, ngatirege kutamba chiriko, chiri kutoda kuti titeedzese kureva kwazviri kuita, but above all chiri kuda nhau yekunyengetera. Nhasi una vadikani ndauyaona musoro wenyaya uri kuti the root of sickness, iwo mudzi wekurwara. Nditeerere zvakanaka vadikani, ndiri kuda kuti nditaure nemudzi wekurwara. Takakura tiri vanhu vakadzidziswa kuita basa, takakura tiri vanhu vakadzidziswa kuita farming. Pataizoona bindu rekurima, pataizopiwa nzvimbo yekurima, pane chimwe chinhu chataita, taizotsvaga pane miti mikuru iripo, nekuti vabereki vedu, vana baba vedu vakationesa kuti mukaona panoita miti mikuru yakadaro, mukaona panoita a thick forest, zvinoreva kuti ipapo pane kuibva kwakanyanyisa. Nekudaro zvinotati manje toita sei, nekuti pane a thick forest, but vaiti goborai miti iripo, bvisai miti iripo, asi kwete nekutema bedzi, bvisai nemidzi yayo, ndokuti miti irege kuzomera zvakare. Kana taakuzorima makore nemakore, panenge pasisina dambudziko remiti. Nekudaro taita anonzi magobo, vamwe havanganzwisisi mutauro wechindau, taita anonzi magobo ekuita uproot nzinde dzemiti. Zvikuru techiteera nzinde dzemiti, we were not very much concerned nemalateral roots, but taita concerned netaproot yairamba yakadzika-dzika, ndoyataichera pasi tachidzika-dzika nemuti kusvika tasvika patinoro taproot apa yaakupera. Ndo zvandinoti vadikani, mangwanani ano toda kumbodzika-dzika neroot yesickness. What is the root of sickness? Nekuti tingaita zvimwe zvose zvatingaita, asi kana tisatabata mudzi wechirwere hakuna kwatingaenda. Pataizama kutema nekuda kwehusimbi, taingotema miti toitema, waizoona kuti munguva yezhizha tiri bhizi kuisa zvirimwa zvedu zvaapa zvamera, waizoona muti uya wotanga kushuta some new shoots. Saka ndiri kuti vadikani, it is only kana tadzipura muti uyu, kana taenda pataproot, kana tadzura nzinde dzemuti uri pano unonzi sickness, kurwara kana kwadzurwa, kana taona pane taproot, ndokuti taakugona kuona chirwere muzita raJesu. Haleluya! Toda kuti Mwari atibatsire mangwanani ano. Toda kuerenga Bhaibheri, shoko raMwari, rekutanga mavhesi mashomanana. Ndichaerenga vhesi rekutanga kuna John chapter number 10. John chapter number 10, verse number 10. Vhesi imwe chete ipapo ndo yandichaerenga neBhaibheri rechishona randinaro pano. Inoti iyo, mbavha inongouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave neupenyu uye hwakawanda. Mbavha inongouya kuti ibe nekuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave neupenyu uye hwakawanda. Ndoda kuerenga zvakare kuna Job chapter number 2. Job chapter number 2, verse number 7. Job chapter number 2, verse number 7. Inoti, naijojo Satan akabva pamberi paJehovha akarova Jobho namaronda akaipa kubva patsoka dzake kusvikira pamusoro wake. Jobho akabva Jehovha
nemalonda akaipa kubva patsoka dzake kusvikira pamusoro wake. Imwe yandoda kuti ndierenge pano is Luke chapter number 13. Bhuku rakuna Luka chapter number 13. Ndichaerenga mavhesi matatu ipapo. Luke chapter number 13 verse 11 ne 12, then ndochetuka ndoenda pavhesi 16. Pavhesi 11 inoti, zvinotarira paivapo mukadzi waiva nomweya wourwere makore ane 17. Wakanga akafunyana asingagoni kusimuka. Jesu akati achimuona akamudana akati kwaari, mai, wasunungurwa paurwere hwako. Pavhesi 16, zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahama wakanga akasungwa naSatani makore ane 17. Haazaifanira kusunungurwa nemusi weSabata pachisungo ichi here? Regai ndidzokorore. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahama wakanga akasungwa naSatani makore ane 17. Haazaifanira kusunungurwa nemusi weSabata pachisungo ichi here? Regai ndiende pane yekupedzisira yandiri kuda kuerenga kuna Vakorinike wechipiri pachapter number 7. Ndichaenda naye pavhesi number 14. Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera nekutsvaga chiso changu nekurega nzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichanzwa kudenga, ndichavakanganira zvivi zvavo nokupodza nyika yavo. Hama dzangu, ndaerenga Bhaibheri shoko raMwari mavhesi akati wandei pano, asi vavariro yangu mawanzi panani ano ndekutsvaga the root of sickness, kuti taiona toitema pane muenzaniso wendapa. Pataizotema the root of the tree, zvaizoratidza kuti muti waitadza kuzomera zvakare. Taizoisa zvirimwa zvedu nekuti ruti yanga yatotemerwa pasi. Dzimwe nguva vabereki vedu vana baba vedu vaitionesa vachiti, sezvemaona ichidzika-dzika, chitemai peyasvikira ipapo, asi regai kusiya zvakadaro, chiisai moto imomo. Moto uchateera unosvika kweyakasvikira. Kana moto wateera ruti yemuti, muti hauchagoni kuzomera zvakare. Masikati ano, mangwanani ano tichienda kumasikati, toda kuti kana ruti taiona toivesera moto. Kana ruti yaonekwa dikani, imi mose makanditeerera, nekuti nekukurumidza vanhu vanogona kunjera patatoerenga Bhaibheri shoko raMwari, vatoona pane root of all the sicknesses, vatoona pane root yourwere hwose, ndoita tingaiveserwe moto. Moto wemweya mutsvene ngauende pane that root kuti iparadze that root. Kana ikangoparadzwa chete nechirwere zvapera, neurwere hwapera. Vadikani hama, vakanga vachititeerera palast week, takataura isu kuti isu takasikirwa divine health. Upenyu hwedu hwakasikirwa divine health. Ndosaka maona pataerengesa kuna John 10 verse 10, pabva pataura pechinzi mbavha inongouya bedzi kuti ibe, youraya, yoparadza. But Jesu woti ini ndakauya kuti muve neupenyu, zvakare upenyu hwakawanda. Mukatarisa Bhaibheri shoko raMwari kuna John 10 verse 10, yabva yatotionesa the root yesickness. Mudzi mukuru wourwere hwose hungauya ndowapuwa pano kuzimbabva. Kana tikaenda neBhaibheri shoko raMwari, iye ashayirwa zita rakanaka, akapiwa zita rekuti mbavha, ndiye dhiabhurosi Satani. Satani apuwa zita rekuti mbavha, chaari kungouya chete kuita
arikuuya kuba chinhu chaari kuba, ari kuba utano hwemunhu vakanditarisa, ari kuba utano hwamai vakanditarisa, ari kuba utano hwababa vakanditarisa, ari kuda kuuraya, ari kuda kuparadza. But thank God vadikani, tino Jesu Kristu weNazareta, tino Jesu Kristu weNazareta, anogona kuparadza mavha, anogona kuparadza mudzi weurwere hwedu muzita raJesu. Haleluya. Dai Mwari atibatsira vadikani, Mwari achitisika pandanga nechinjera magwaro, ndatarisa Mwari achisika Adhamu, Mwari achisika Adhamu, akamusika Adhamu, haana kumbomupa ene provision yekuti kana ukarwara unozotsvaga muti wekuti newekuti, haana kumbomupa provision yekuti kana ukarwara uchaenda patablet yekuti neyekuti. Akaziva kuti munhu ndakasika munhu mutano. Vadikani design wakasikwa nayo, wakasikwa uri mutano. Urwere hwakatongozouya bedzi, Adhamu atadza. Urwere hwakatongozouya bedzi, Adhamu atadza. Zvoreve chii vadikani? Satani akaona kuti uyu munhu handingamugonuri, wasikwa naJehovha. Zvandakuita apa ndakuunza kutadza. Zvakureva chiyodikani, the devil is very cunning. Zvaakaita akati ndikaramba ndichiapira pamberi pevanhu, vanhu vanozotadza kuita zvinhu chendinge ndichataurira. Asi zvandakuita, ndakudyara mhodzi yekutadza. Iyoyo mhodzi yekutadza yakawa zvakare eroot yakasimbarara yeurwere hwose muzita raJesu. Haleluya. Mwari ngaatibatsire. Ndati Adhamu akanga asina urwere, asi pakazouya mhodzi yekutadza, pakazouya kutadza pana Adhamu, ndo pakatanga urwere. Ndo patinozoona Bhaibheri, shoko raMwari raakuti vanhu vachipatapata kutsvaga zvingaporesa urwere. Vanhu vakuita chipatapata kutsvaga epamu ingaporesa urwere, chikonzero munhu atadza. Saka ndakuonesa mudikani wakanditarisa, ndiri kuonesa mudikani wakanditeerera nenguva ino kuti mudzi wechirwere tauona ndidhiabhurosi babasha. Ndiwo mudzi wechirwere, iwo mudzi wechirwere chinonzi chitadzo. Paya patinotadzira Mwari, we are now vulnerable pakurwara. Mwari ngaatibatsire, zvakare Mwari ngaatiitire zvakanaka. Devil ndiyo taproot yeurwere hwose. Iye devil ndiye aunza kutadza. Vadikani mangwanani ano toda kumbovesera moto pane taproot yaunza kurwara. Toda kumbovesera moto pane taproot yaunza kurwara. Toda kumbovesera moto, toda kudziga deep and deeper and deepest. Todzika pakadzika wozvinjera iwe kuti hauna here chawakatadzira Mwari. The moment you watadzira Mwari, you are now vulnerable pakurwara. Vadikani, we are now vulnerable pakurwara. Nyika yedu yeZimbabwe, chikonzero yakatadzira Mwari, it is now vulnerable pakurwara. Nyika dzose dzakatikomberedza, chikonzero dzakatadzira Mwari, dzava vulnerable panyaya yekurwara. Naichocho vadikani, chataakuda kuzoita patinozenge taakupedza pano, taakutarisa tichiona mudzi wekurwara wetaona. Mudzi uripo ndidhiabhurosi, mudzi uripo wakaunza dhiabhurosi. Kutadza kana tikanamata vadikani, toti Jehovha rekererai nyika yekwedu, teti Jehovha rekererai nyika yekwedu. Mwari vanotiitira zvakanaka. Ndosaka maizoona Jesu paya paifamba achirawo pane kuporesa arwere. Nerimwe remazuva pane murwere waakaporesa, akangoti kutadza kwako kwaregererwa. Akaenda up in arms nemaFarisi, akati urianiko iwe unoregerera vanhu kutadza? Akaziva kuti mudzi wekutadza wakaiswa pamunhu ndio wakonzeresa problem yekurwara muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Every disease is machinated by the devil.
vadikanire kaniti chirwere chose chinogadzirwa ndiSatani nemuchirwere chaungaziva iyo coronavirus, chirwere chakauya munyika yeZimbabwe, chirwere chakapinda munyika yeChina, chirwere chiri kunetsa munyika dzose, chakagadzirwa naSatani. Hama dzangu taziziva chirwere ichocho chakagadzirwa naSatani. Isu vatendi vadikani ndambotaura pakutanga paintroduction yangu ndikati ngatiteedzere zvose zviri kudiwa nenyika, but above all ngatinamate kuna Jehovha, nekuti hakuna anochigona chirwere ichi kana takangochitarisa. Yes, tinoita social distance, asi haipedzi chirwere, inopreventa chirwere. Panapa toda kupedza chirwere, chinopedza chirwere munamato. Leno Mwari akatibatsira vadikani that every disease is machinated by the devil as proved by the scriptures. Tatarisa scripture tikatarisa kuna Job chapter number 2 pavhesi yetaerenga zvinonzi Satani achingobva pamberi paMwari akasvika kunorowa Job. Muri kuzviona ere hama dzangu? Regai kuzoti Mwari ndiye aunza chirwere, but Satani ndiye aunza chirwere. Anonzi achingobva pamberi paJehovha akasvika kunorowa Job namaronda, akasvika kunorowa Job neurwere, akasvika kunorowa Job namamota. Vadikani, Satani ndiyo mudzi mukuru waunza chirwere zvose. Satani ndiye mudzi watiri kutsvaga mangwanani ano tatisu vadikani kuti mutu urege kuzoita mashizha, kuti mutu urege kuita maleaves akainaina. Ngatiteme taproot yacho kuti mutu urege kuzooneka zvakare. Ngatikate that taproot. We want to cut down the devil nezvi zvaakatipa. Isu ngatirarame muumwari, patinorarama muumwari, patinonamata kuna Jehovha. Mwari wedu vakatendeka kuti vatinzwe, Mwari wedu vakatendeka kuti vamire nesu. Every affliction dzakaizwa Job, zvose zvakaizwa Job zvakabva kuna Satani. Mukatarisa kuparara kwemhuri yake kwakabva kuna Satani, kuparara chaiko kwepfuma yake kwakabva kuna Satani. Ndiri kuti kudiko adikani zviri kuitika maafflictions ari kuitika muupenyu hwedu, hakuna kumwe kwaari kubva asi ari kubva kuna Satani. Mangwanani anoiwa akanditeerera patichazosvika panhau dzekunamata toda kuita cut down muti uripo uyu, asi techiutema. Hatidi kuutemera pamusoro nguva zhinji muti uyu, takautemera pamusoro. Petinoutemera pamusoro, after 3 weeks tinoona mashoots akutanga kubuda zvakare. But tikatema taproot, that taproot inozi devil, that taproot inozi chitadzo, tikatema chinozi chitadzo in our lives, tikabvisa kutadza. Mwari anotiitira zvakanaka muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Mwari dai atibatsira, Mwari dai atiitire zvakanaka. Bhaibheri shoko raMwari pataerengesa kuna Luke chapter 13 yetabva naye pavhesi number 11, Mwari anga achitionesa zvakanaka ipapo kuti pakanga pane mukadzi akanga achirwara. Mukadzi uyu akanga achirwara ane urwere hwekuunyana, mwiri wake wanga wakaunyana, anga asingachatogoni kufamba nekuti mwiri wake wanga wakaunyana. But pavhesi number 16 patazoerenga achiporeswa naJesu, mukatarisa achiporeswa naJesu, vakuru vesinagoge havana kufara, vakati wamuponeserei nezuva reSabata. Ndo patazoerenga pano Jesu achiti uyu anotova mwana waAbhurahama, mwanasikana waAbhurahama, asi wakange akasungwa naSatani. Ndoti mubate apa adikani zviri kuitwa neBhaibheri. Toda kuprova isu deno yanga iri question, toda kuprova panapa kuti the root of all sicknesses is the devil. Ndio patinoda kuprova. Mukatarisa panapa Jesu wobva ataura zvakanaka kuti imi munoti waponeserwa nemusi weSabata. Hamushoni here kuti kunyange akanga ari mwanasikana
pati akange akasungwa dirikutaura nehama dzakanditeerera for many years. Takasungwa neurwere for many years. Takaopreswa na Satani. But ndati ndauyawo nemhinduro. Mangwanani ano ndauyawo nemhinduro. Kuti kuna Jesu Kristu weNazareta. Kuti kuna Jesu Kristu mupenyu nanhasi. Chirwere chakakusunga hauna kusungwa naMwari Wamasimba Ose, asi wakasungwa nevakaipa. Wakasungwa na Satani, wakasungwa nevakaipa. Vakaipa ndiye vakakusunga. Ndiri kuti vadikani, kusungwa kwavakaita, tarira mukadzi uyu wakasungwa for 18 years. Wakasungwa for 18 years. Asi zvakangotorera Jesu a matter of some seconds kuti mukadzi uyu arapiwe. A matter of some seconds. Tarira urwere hwako adzure mudzi uyu weurwere, adzure chinonzi Satani, adzure dhati tepruti yakamisa urwere urwu. Mwari anokuita zvakanaka, unoporeswa pazuva ranhasi, unosunungurwa pazuva ranhasi. Mwari wekudenga ngatigonere, Mwari wekudenga ngatiitire zvakanaka. Vanhu vakaona wakanga akaunyana, wanga abhod, musana wake wanga watoita vakamusunga, asi vanhu vose vakazoona ndati mudikani hama zvakakusunga wakasunga. Jesu anobva ati uyu mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahama, asi wakanga akasungwa naSatani. Chinzwai shoko riripo pane shoko rako mudikani, iwe wakanditeerera newakanditarisira nemazuva aripo mashomanana kauti round off tongo this is the 5th month techirwadziwa nechirwere cheCoronavirus. Asi rega ndikuudze mudikani, let us invite Jesus. Petakagara ipapo, let us invite Jesus. Ngatimbodana Jesu, ngatimbodana Jesu. Rega kutarisa Zimbabwe chete, ngatimbodana Jesu. Rega kutarisa Mozambique chete, our neighboring country. Ngatimbodana Jesu. Timbotarisa kuAmerica. Ndataura pano nechiti ukatarisa death toll yevanhu vari kufa iko zvino America ndati ane 54+ yevanhu vari kuparara. Rega kunakidzwa nazvo, rega kufadzwa nazvo, asi iti Jehovha tibatsire. Jehovha pindirai, Jehovha pindirai. Pane mumwe mutaura kunotaurwa newechishona chedu, vanoti chakaona hama achiseka. Ameni, amen. Chakaona hama achiseka. Chacho chiri kuitika kunyika dzekunze hachiseke, chinonamatirwa kuti chipere, nekuti paaiti chakaona hama achiseke aiti nekuti nerimwe zuva chichakubata iwe, nerimwe zuva chichauya munyika yekwako. Ndati vadikani, masikati ano patinopinda panguva yekuzonamata, toda kumbonamatira nyika dzekwedu, toda kumbonamatira nyika dzekunze, toda kumbonamatira Zimbabwe. Zimbabwe yedu Mwari ngaatiitire zvakanaka. Zimbabwe yedu Mwari ngaaitarire. Mwari tarirai nyika yekwedu, Mwari tarirai nyika yekwedu. Murege kuipa pai, nokuti zvirokwazvo we admit kuti senyika dzepasi rose takatadzira Jehovha, asi paakuda kubata paMwari Wamasimba Ose muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Chinhu chinonzi chirwere, zvirwere zvose nemweya yose yechina ari behind all those things the devil. Tati madhimoni ose, mweya yose ingabuda mwana, the one ari behind those things is the devil. Saka muchizoona kuna mabasa aPostoli pachapter 19 mukaerenga paverse 11 ne12 munozoona kuti Paulo akazosvika panguva, asvika panguva dzekunamata, anosvika panguva yaakatumidzira hendikachefu dzake, micheka yake yaakanga ainayo yechienda kune vairwara. Panonzi vakafamba nemicheka iyoyo, vakaenda nemahendikachefu iwavo, akangogunja vairwara, mweya yakaipa yaibuda.
vadikani ndiri kuti kudiko mangwanani ano tichienda kumasikati ndiri kuti nezita raJesu mweya yakaipa inobuda nezita raJesu satani anokundwa nezita raJesu muti wesickness unopiswa na mweya mutsvene nezita raJesu masikati ano adikani tinogona kutoitirwa zvakanaka pandiri kutoshumira pano muzita ramambo Jesu. Haleluya, haleluya. Vakange vakatsikirwa nevakaipa mukazoenda kuna Matthew chapter 8 pavhesi number 16 anonzi iyo Jesu vakaburitsa mweya yakaipa yakange yakatsikirira vana vevanhu vakarapiwa. Vadikani kana vakurwara you are under oppression by the devil. Ndo chatiri kuda nenguva ino we are under oppression by the devil. Chatiri kuda kusunungurwa naMwari, toda kusunungurwa namambo Jesu nenguva ino, toda kusunungurwa namambo Jesu tobvisa that oppression. Toti Mwari ngatibatsire, toti Mwari ngatiitire zvakanaka. Asi ndataura zvakanaka nenguva ino vadikani, ndati mumwe muti etepruti isingakunetsi kubvisa wakanditarisa uripo usati watanga kunyengetera, usati watanga kutaura nekuda kwedzimwe nyika. Ndati etepruti younogona kutodzura iwe ndekutadza kwawakaitira Jehovha. Funga zvawakatadzira Mwari. Taerengesa Bhaibheri shoko raMwari randingada kudzokorora nenguva ino. Iyi vhesi ndinoda kuidzokorora yataerengesa kuna Chronicles, 2 Chronicles chapter number 14 pavhesi number 7 pataerengesa this verse pachapter number 7 verse number 14 2 Chronicles. Regai ndibve ndaidzokorora ipapo. Inobva yati kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera nokutsvaga chiso changu nokurega nzira dzavo dzakaipa. Pateerere zvakanaka. Nokurega nzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichanzwa kudenga ndichavakanganirwa zvivi zvavo. Mapanzwa patobatwa. Ndichavakanganirwa zvivi zvavo nokuporesa nyika yavo. Ndiri kuti vadikani hama tiri vanhu vaJehovha ndichienda kunopedzisira pano. Mwari anogona kutiporesa. Mwari anogona kuporesa nyika yedu. Mwari anogona kuporesa Zimbabwe yedu. Mwari anogona kuporesa America. Mwari anogona kuporesa Italy, name it Spain inogona kuporeswa. Asi zviri kudiwa vadikani ndopanzikana vanhu vanhu isusu vanhu vaKristu tikazvininipisa pamberi paJehovha, tikatsvaga chiso chaJehovha, tikakumbira pamberi paJehovha kuti ivo Mwari vatiregerere zvivi zvedu. Kana taregererwa zvivi zvedu, Mwari vedu voti vakatendeka. Jehovha vakatendeka kuti vatiregerere, vakatendeka kutiporesa muzita ramambo Jesu. Haleluya, haleluya. Dai Mwari atibatsira vadikani patiri kusvika pano. Ndiri kusvika pakupedzisira ndechiti Mwari ngaatiporese, Mwari ngaatiitire zvakanaka. Tauona mudzi, tauona taproot, taiona taproot iri kuita kuti sickness, iri kuita urwere huramba huri pakati pedu. That taproot inonzi chitadzo isungatireurume pamberi paMwari. Ashina mhosva kuti ndiri mufundisi, ashina mhosva ndiri bishop, ashina mhosva tiri apostoli, ashina mhosva nechigaro chatinacho mukereke. Asi ngatiende pamberi paJehovha toti takatadza senyika, toti nyika dzose pasi rose takakutadzirai Jehovha. Patinochema pamberi paJehovha, Mwari wedu wakatendeka, anotiitira zvakanaka. We've got so many examples. Hatitadzereki Mark chapter 1 muchazoerenga patichapedza ushumiri 23 pavhesi 23 to 26
munoona vazhinji vanga vakasungwa naSatani achiuya achichema achiti Jesu mauya kuzotiparadza. Zvaakureva kuti naiye Satani nemweya yakaipa inoziva kuti Jesu kana akaprezentwa ari kuzoparadza zvinorema. Mukazotarisa Bhaibheri shoko raMwari Mark chapter 5 verse 2 kusvika paverse 5 munoona murume anonzi Legioni akanga akasungwa naSatani. Vanhu vakatsvaga maremedies ekuti aite, vamwe vakasunga maoko, vamwe vakasunga makumbo, asi hazvina kubatsira nekuti maayons anga ari mumakumbo, cheni dzanga dziri mumaoko dzakadamburwa naLegioni kusvikira Jesu auya. Ndati kusvikira Jesu auya ndiye chete akagona kuparadza. Vadikani, ndati zvose zvatiri kuona zvakangomirira Jesu. Ngatinamate kuna Jesu. Zvirwere zvinoparara, zvinonzi hazvichaiti nevanhu, zvinonzi zvarema nevanhu, zvinoparara. Zita raJesu ngarikudzwe, zita raJesu ngarirumbidzwe. On my conclusion, John chapter 9 verse 30, pane zvinotaurwa naJesu zvinondifadza pano. Jesu akati akotamiswa musoro wake akabva ati zvapera. Ini ndiri kutenda kuti vadikani, Jesu achiti zvapera aisazvireva iye pachezvake nekuti iye anga asina kupera. Tinoona Jesu akanga asina kupera, asi ndinotenda pane zvandanota panapa. Jesu achiti zvapera, it is finished with all sorrows. Aiti matambudziko ose apera. Jesu akafa pamuchinjikwa kuti matambudziko ose apere. Matambudziko ose, everything changa chiri bitter, nekuti ipapo akanga abva kupuwa vinegar, apa abva kupuwa zvinovava. Ipapo ndipo paanoti zvapera. Ndakureva mudikani kuti zvinovava mukati menyika, muupenyu hwako, zvinovava mukati menyika yekwako, zvinovava pasi rose, zvapera. Mambo Jesu watipedzera matambudziko ose. Mambo Jesu watiitira zvakanaka. Pane vhesi yaanotaura zvakanaka, hatisi kuerenga zvakare. Matthew chapter 15 verse 18 inobva yati, every plan which my heavenly Father has not planned shall be rooted out. Muti wose usina kusimwa na baba wangu, muti wose usina kusimwa na baba wangu, baba wedu ari kudenga achauita uproot. Zvorova kuti achabvisa nemudzi wawo. Ndiri kutaura kuti kudiko adikani, tine zvisina kusimwa na baba wedu pano, tine zvisina kusimwa na Jehovha wedu pano, tine FIFA haina kusimwa na Jehovha, tine zvinotirwadza lemonesi haina kusimwa na Jehovha. Baba wedu ari kudenga haana kumbosima coronavirus. Ndo zvose zvichadzurwa, zvinodzurwa masikati anoti akuenda pakunamata. Zvose zvisina kusimwa na baba wedu ngazvidzurwe. Rega kutarisa Zimbabwe chete, enda kunze kwenyika uko. Ndati zvose zvisina kusimwa na baba wedu panguva ino mudikani wakagara ipapo, ngatitange kunamata. Toti zvose zvisina kusimwa na baba wedu ngazvidzurwe. Zvose zvisina kusimwa na baba wedu anonzi Jehovha ngazvidzurwe. Nekumwe kutaura, every sickness ngaidzurwe, every sickness. Nekuti taona kuti mudzi wayo ndevadhiabhrosi, ngaidzurwe masikati ano. Ndakunamata vadikani, uri ipapo, ndaiti utsinzire meso ako. Iwo wakanditarisa, toda kutsinzira meso edu tiri ipapo, urege kuizwa obstructed nezvinhu zvingafamba mumba menyu imamo, nezvinhu zvaungaona mumba menyu imomo. Toda kunamata kuna Mwari wamasimba ose kuti Mwari atibatsire atichinamata. Iwe nyengetero pachezvako kuti Mwari, tariraiwo nyika yekwedu, tariraiwo pasi rose rakasungwa naSatani. Mwari atiitire zvakanaka. Regai ndinamate. Baba wedu vari kudenga nenguva ino, ndataura shoko renyu Baba wamasimba ose, tichitsvaga mudzi wourwere, tikaona kuti mudzi wourwere ndiye dhiabhrosi. Kubva pakutanga Satani akaramba achitadza, kubva pakutanga Satani akaramba ari mutadzi, kubva pakutanga Satani akanyengera baba wedu wekutanga Adama akadonha. Ipapo zvirwere zvikatanga kuuya matiri. Mwari wekudenga, asi zvino tinotenda kuti Mambo Jesu makauya. Mambo Jesu mauya Baba, matirwira paurwere uhu Baba. Nazvino tiri kunamata. Hama dzakanditarisa Baba, hama dziri kuteerera shoko iri,
vamwe vacho vari kurwara, vamwe vacho tenzi wamasimba ose vane hama dziri kurwara, nyika yedu iri kurwara. Tatambura baba wamasimba nechirwere cheCoronavirus chabata nyika dzose. Ndiri kuti baba nezita raJesu, baba nezita raJesu. Mataura mukati meBhaibheri shoko renyu, mukati mukadzi akange ane 18 years dzekurwara akaporeswa ipapo. Mangwanani ano Jesu ndiri kunamatira chirwere cheCoronavirus kuAmerica, chirwere cheCoronavirus muno muZimbabwe, chirwere cheCoronavirus baba kuItaly, kuSpain, kuChina nenyika dzose dzetisina kudoma nemazita. Ndiri kuti ngachipere masikati ano, ngachipere. Muri Jehovha anoita instant healing. Panguva ino baba ndanamata nekutenda kuti urwere hwose hwapedzwa ndimi. Simba redenga raratidzwa, mazita eshe wamasimba ose nekutirwira panguva yakaoma yakadai. Muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen.